pane nhau yatakaona ichikurukurwa nevakomana veDA party nana Malema vakomana veEFF vachitaura mashoko ekuti South Africa Ramaphosa toda kumupa pressure, ngatimise pressure kuti vakwanise kuraise ma-issues kuti aiwa chairmanship either kuti humbomisiwa kana kuti venue imbochinjiwa. Nhau iyoyo taona kuti yapindigwa nevakomana ve-international relations vemunyika yeSouth Africa vataura mashoko ekuti zvinokwanisika here. Sanapinda mashoko abudai togona kubva subscribe like kuti on the bell icon. Tichipinda munomonyeka muchinzi Clayson Manyela, the head of public diplomacy at South Africa's Department of International Relations and Cooperation, said the country does not have the authority to insist that the event be relocated. This is because Zimbabwe's President Emmerson Mnangagwa is the incoming chairperson of SADC. Zimbabwe is the incoming chair of SADC. South Africa, we have no authority to tell SADC that the summit cannot take place in Harare. Panapa tukona vari kusundura nyaya vachiti aiwa since Idi Mnangagwa nenyika yake Zimbabwe vari kuwana chairmanship, hatina right yekuti isusu as a member of state tinomisa chairmanship iwowo. Vari kugeza maoko vachiti mukombe uyu uvapfuure, nyangwe zvavo vachiziva zvitiko zvinoitika nemaconsequences ari kusangana nemagariro emunyika yeZimbabwe zviri kuaffecta nemacitizens emunyika yeZimbabwe ari munyika yeSouth Africa. Nokuti mazimbabwezi mazhinji ari kuona kuti kurarama munyika yeZimbabwe havazokwanisa, zviri kurema, vanotizira vachinopinda munyika yeSouth Africa. Zvataona kuti zvinokonzeresa nemachallenges vomunyika yeSouth Africa. PaSouth Africa iri kuramba yakahadhira ichiti aiwa isusu hatingambodi change kana kuda kumbointerfere mune ma-internal affairs enyika yeZimbabwe. Tibotidzai mafungiro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi. Pinda comment section medu, musangano subscribe or like, turn on the bell icon.